Pane masuspicious handover takeover oitika military barracks Masvingo. Panguva ino inonyatsokuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Vakomana they are now consolidating power, vachisimisa their grip onto power, vachiuya vachiita kuti vamwe vasuspende vavanotrasta sema-allies nema-aids avo vaoccupy nzvimbo dzavanoziva kuti dziri controversial. So vanoziva kuti the military ndo vakomana vanodetermina kuti toudza vanhu topinda mumastreets here kana kuti not. Sana pina mashuka blanyorwa panapo nobva wasubscribe like out on the bell icon. So evidence amuri kuona mapictures umo vakomana vekozi vanobuda nyora vachiti since at the handover takeover parade in Masvingo, as Brigadier General Oscar Chuma assumes command of the 4 Infantry Brigade from outgoing Commander Brigadier General Kefas Gurira, ZNA Commander Lieutenant General Anselm Sanyatwe is the Chief Witnessing Officer. Tomashukana muda nyora panapa navakomana vekozi vachiti zvionaiwo zviri kuitika kuMasvingo. Tokuona kuti pana magenerari ava kusiya tona pachiitika handover takeover. We do not know my circumstances why vari kusiya kucha kuchiiswa vamwe vana Anselm Sanyatwe kubva kune mamwe mabrigade atakaona nemabarracks atakaona akaita sana Kumalo barracks tinovaona vaiuya vachipresida over this handover takeover. Ngotidzai mafungiro enyu kuti pamusoro pechiitiko ichi. Zvatiri kuona kuti vanhu vakungotarira panguva ino vanyatsokuona kuti zvinhu hazvina kumira mushe mubato reZANU-PF netop leadership. Ida comment section medu mutidze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.